Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHarare 263. Makadii Dedhi? Inofara zvangu, makadiwa imi? Atiripo. Nhasi ndauya naDedhi vangu vane nyaya yavanayo yavanoda kuzivisa mhuri yeZimbabwe. Dedhi, muri free kuzivisa mhuri yeZimbabwe nyaya yenyu? Inini mhuri yeZimbabwe ndinoitwa Felix Zet Musoni. Ndinogara munzvimbo yeNorton kuMarshlands. Ndingati nhau yandinaye panapa ndeyekuti ndakakuvarawo musi wa10 March ndiri mukati mekushavira mhuri. Semunhu anga asinawo basa rekuitawo remuindustry, munotoni nzvimbo yedu yakakomberedzwa nemadhamu. Saka musi wa10 March ndakaendawo nevamwe kuti tinobata hove tichishavira mhuri kuLake. Ndobva ndanosongana netsaona ndiri kuleki ikoko. Pakufamba kwataita tienda kunobata hove taifamba tiri vanhu 7, vanhurume 7. Saka tasvika musi wa10 hatina kungosvikotanga nekupinda mumvura. Takasvika ndobva tambogara tichimirira kuti mhepo idzikame sekuti kwaita mhepo yakanyanya. Tamirira ndobva tanguve kusenza dzingada kuenda kuma 2:1 usiku. Takabva tachizokandirwa mambure edu nebhoti, taita basa rekubata hove. Saka takandirwa mambure edu, takadhonza mambure edu zvakanaka-naka. Takuda kutobuda kunze. Saka pau7 hwedu 4 ndo vaidhonza vari kumberi. Inini naSimbarashe Bauren neumwe mukomana watainaye anzi Nyasha, mufana wechidiki watati naye. Ndisu tatiri kumasure tichipusha tichibatsidzana nevamwe kuti neti ribude kunze sekuti neti redu rakabata hove dzakawanda. Saka Nyasha akabva achiti mukoma ndadonhedza heti mumvura. Ndobva tachiti ungadonhedza heti, ona neti tiri kuremera vamwe, chienda unotora heti yako. Saka Nyasha akabva adzokera kwakunotora heti yake kumasure, chinhambwe chingada kuita 10 meters kubva patatiri. Asi mulevel yaakanosvika Nyasha kwaakadzokera kumasure, mvura yanga yakumusvikira mumabvi. So ariko ikoko atarisa kwatiri akutouya kwatatiri, akabva ati mukoma ndagumwa pano pandiri. Nai Nyasha, wadhumwa nei panze ipapa? Inga zvatiri kunze kwedhamu 1. Saka iwe wadhumwa nei? Saka inini naSimbarashe Bauren hatina kuzokondetreta nekutaura kwaiita Nyasha. Takabva tatotanga kubatsirana nevamwe tichipusha neti riya chibuda kunze. Saka Nyasha ari kumasure kudaro akabva achizonoona garwe riya sepano papapa mapeto chitoti kambai ratobuda panze, dhugu kwakusvikondibata tsoka. Randibata tsoka kudaro, Nyasha akabva atotiza nemutsanga kubva aenda. Wanda ndinaye pasaidi pangu Simbarashe Bauren achitoona mutumba wegarwe wakadai wandibata kubva atizawo futi. Vavari kumberi vabva vangoitawo the same kubva vatiza. Saka ndakasara ndakabatwa tsoka negarwe. Vakomana vamwe vamhanya musango kuti vanotsvaga matanda nekuti garwe haringoregedzi kana musina kutori rova zvinorirwadza. Saka Simbarashe Bauren uye akazoti aenda, ini ndasara ndiri kuridza mhere ndakabatwa tsoka. Ndakazofunga kuti regedzai nditendeuke ndinoribata chigumbo chekumberi, ndikakwanisa kuchityora rogona kundisiya. Saka ndisati ndasvikira chigumbo chekumberi, garwe riya rakabva rawedzera kupinza mazino kubva ndasiya. Ndiri mukati mekubatanidza plan B kuti ndoita sei. Garwe riya rakabva ratenderera zvarinoita richityora mhuka. Kubva randityora gumbo ndakatarisa nemutsoka kubva ndadonhera pamusoro peneti. Neti yanga yakazara hove. Saka ndadonhera pamusoro peneti paya, ndakaziva kuti rakuda kundidhonza. Kubva ndabvarura neti, kubva ndapinza maoko angu mumbure rakazara hove, kubva ndasimba naro. Saka garwe rakazama kurova muswe katatu richifunga kuti riri mumvura, richida kundikanda mumvura. Saka enda ndakasimba neneti, harina kubudirira kuti rindidhonze ndiende mumvura. Saka raona kuti rakundikana kundidhonzera mumvura nekusimba kwandakaita neneti. Rakabva rasvipa tsoka yangu yaratyora riya. Tsoka yakabva yasara yakabata nemarunda. Yabata nemarunda yakadai tsoka. Isisiri pabhonzo apa. Saka rasvipa kudaro rakabva radzokera kumasure zvishoma. Kubva raramba rakanditarisa. Simbarashe Bauren uya paaenda musango akabva azonowana danda. Kubva achizoya nedanda riya nevamwe. Nekuridza kwandandaita mhere masaidhi ese, saidhi iri kwakabva vanhu, saidhi iri kwakabva vanhu. Vachiuya nematanda. Kwakusvikotanga kurirova garwe riya rakangonditarisa kurirova zvakasimba. Kubva ndatoriona ndakadonha pasi kudaro, rakutotendeuka kudai richidzokera mvura kubva raenda. Saka ndakachibva ndachizotakurwa
mumadhaka mandandiri muyana simba rachibva rinabva andiburitsa kunze kubva vazoita pfungwa dzekuti ndichitakurwa ndiendeswe panhu pekuti mota inogona kusvika nditakurwe ndiende kuchipatara. Saka ndakazoendeswa kuchipatara cheHarare Hospital musi wa10 iyoyo, wanga wamusi wa11 kunze kwakunochena. Saka ndichisvikawo kuHarare Hospital machiremba vakazama zvachose kuti varape tsoka yangu idzokere zvekare pakare, asi zvakaramba nekuti tsoka vakaisa paback slab kubva vasona vapina newaya netwaini vachisona kubva yatombomira zvakanaka tsoka iyoyo. Asi mushure me1 week tsoka iye yakabva yatanga kupera feeling kuzvigunwe kuti handipasina chandichanzwa. Mushure me2 weeks tsoka yakabva yatanga kusvipa kuita black sezvakaita short rangu, ende yanga yakunhuhwa muwadi zvekuti muwadi mandandiri nevamwe ndakasvika kubva ndaburitswa kubva ndaiswa kwangu ndega kubalcony yemu-A1 kuHarare Hospital kunova iko kunorapirwa vanhu vane maronda anenge anyanyisa kushata. Kubva ndaiswa ikoko mushure me3 weeks ndagara netsoka iyoyo yaora. Vemhuri takazowirirana kuti aiwa tsoka ngaichidimburwa. Saka machiremba kwakuzoti aiwa kata kudimbura tsoka hatichaidimbura kutsoka kwakapwanyiwa mabhonzo, taakutsvaga pasina kukireka todimbura neipapo. Ndosaka muchiona vakazodimbura neapa. Saka itsoka iyi vakazoidimbura wamusi wa26 March ndopandakazodimburwa tsoka iyi. So ndiri kutiwo kubva ipapo pandasongana netsaona kusvikira pari zvino, sekutsanangura kwandamboita, ini ndiri munhu ane mhuri, ndine mudzimai nevana, dho vamwe mwana wangu wakurawo vari kudzimba dzavo, asi ndine mwana wangu mudiki mukomana wechikoro ari kudzidza kuSt Erics muno munotoni. Saka ndine dambudziko rekuti pano chaipo pandiri kugara tinobhadhara rendi, mwana wangu wechikoro achada school fees, mawaniro andaiita mari kana kuprovida kwandaitawo kumhuri handichakwanisi nekuda kweronda irori, uye chikafu chaicho. Mai adzimai vangu vanomboindawo kwavanoenda kunoseenza mapiswek avo evanhukadzi, but mari yavanopiwa ikoko ishoma zvekuti haigoni kuti wanira zvakakwana pazuva nerimwe nerimwe ratinorarama, sekuti pano patiri pane pachidiwawo rendi. So ndiri kuti kumhuri yeZimbabwe kune vangakwanisawo kuita moyo netsitsi vanogona kundibatsira. Ndogona kukupai nhamba dzangu dzefoni, nhamba idzi dziri registered paEcocash, kana nyange vanoda kutaura neni vachida kunzwa nyaya iyoyi kuti yakafamba sei, daigona kungodzokorera sematsananguriro andaita iyaya. Nhamba dzangu dzinoti 0772 525 007. Dzoburitsa mazita anoti Felix Z Musoni. Ndichadzokorora zvekare nhamba 0772 525 007 kune vane vachikwanisawo kundibatsira. Rubatsiro ndinogamuchira zvangu chero zvandine ndawanirwa nemhuri yeZimbabwe, aiwa ndinogamuchira. Maita basa. Tinotenda Dedi. Mhuri yeZimbabwe, nhamba dzaDedi ndidzo idzo dziri pascreen. Vanoda kudonata, vanoda kuvabatsirawo nezvavainazvo, even $3 chero $1 pawabvisa ipapo Mwari wanokuwedzera.